Yes, only you are God, Lord Jesus. Only you are God. Imimoga ndimi Mwari shejesu. Power, Tinokukudzai saMwari. Strength. Ndimi muna vasimba ose, ndimi munotonga, ndimi Mwari. Nyika dzose ndedzenyu. Makasika zvinhu zvose. Hapana chiripo chamusina kusika. Nyika dzose ndedzenyu. Nesu tose tiri mabasa emaoko enyu. Nokutendai nokuda kwenyasha dzenyu panguva ino. Nokutendai nokuda kwerudo rwenyu. Kwose kwauri nhasi. Kana wanga usiri kuraramira Jesu muponesi, ndinokukokera nhasi kuti uite sarudzo iyoyo. Jesu, bvuma kuti Jesu apinde mumwoyo mako. Wopupura kuti Jesu ndo akutonga upenyu hwako. Wogamuchira uponeso hwavo. Woshandurwa rudzi woitwa ropa raMwari. Ndisati ndakubatsira kunamata munamato wacho, ndoda kuti tikuimbire kambo aka. Jesu vakaponesa Zakio, ndo kambo katiri kuda kuimba. Ari muzuva Teresi Bhaibheri ainzi Zakio wakakwira muonde. Aida kuona tenzi Jesu. Vakanga vari kupfuura vaine vadzidzi vavo. Pai Zakio uyu wakanga ari mutanzi achizikamwa nditsotsi munzvimbo. Jesu vakamuona ari mumuti. Dana wakati Zakio kauya mukukasira kakuuya kumba kwako nhasi. Akagamuchira Jesu ane mufaro mukuru. Kadzosera zvose zvaakanga atora kuvanhu. Akagamuchira tsitsi raMwari. Akaregererwa zvivi zvake. Jesu akamuponesa. Akaponesawo mhuri yake vose vakaponeswa. Ndo zvavari kuimba. Panyangwe zvivi zvako zvakatsvuka semucheka mutsvuku, zvichachena semazaya echando. Kunyangwe zvakatsvuka zvichachena semakushe emakwai. Jesu akauya kuzotsvaka nokuponesa vakarasika. Iwe uchaponeswawo kana ukavagamuchira. Haugoni kunge wakarasika nokuti vangakona kukuponesa. Hapana chii chingakuita kuti vasakufarira. Basa kuti werudzi rupi, wakaita sei, wakakura zvakadii, izvozvo hazvina basa kwavari, vanongokufarira. Hapana chavasingagoni, zvisingagoneki kuna vanhu zvinogona, Mwari vanozvigona. Muzuva zvekare kwakune mujaya wakanga akaremara
vakotama akaunzwa kuna Jesu. Jesu akanga ari paKapenaume, vakaiwa vakuporeswa. Jesu akaona kuti vanhu avaimba naMwari, akaregererwa zvivi zvake, akaporeswa. Vanhu vakaona chishamiso chikuru ichochi, ndokuziva kuti Mwari ndovakanga vapa Jesu simba rekuporesa, rekuregerera. Akavarumidza Mwari vanhu vakanga vari kushanda pakati pevanhu. Jesu vari pano kozvino, vari kuporesa muviri wako, kugadzira pako, kugadzirisa utano hwako, vari kukupa upenyu, vari kukupa simba ravo rikushanda mauri kozvino. Saka uri kuzoporeswa zvakakwana. Jesu vari pano izvozvi, vari kuporesa muviri wako, kugadzirisa mafuta ako, kugadzirisa utano hwako, vari kushandura rudzi kuita muviri wavo, simba ravo riri kushanda mauri. Saka uri kuzoporeswa zvakakwana. Haleluya. Kuzoporeswa mwiri wose ndokambo kavari kuimba. Vari kuzoporeswa zvakazara. Sara usina panorwadza, sara usina kuita zvakanaka. Yes, that was specially for you. Tanga tiri kuimbira iwe. Unoda kuponeswa nawe here kozvino? Kwose kwauri, kuda uri kumba, kuda uri mubhazi, motikari mako, kubasa, zvina basa ndokupi? Da wakangozororawo uri pamwe pano, kana kuti uri muigwa, uri muchikepe, uri mundege, taura mashoko aya mashure mangu. Wagamuchira nomwoyo wako wose. Timi Jehovha Mwari, nogamuchira muponesi Jesu, mwanakomana waMwari vapenyu. Nogamuchira kuti vakafa pamuchinjikwa, vaponese mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa, uye vapenyu nhasi. Ndinopupura nomuromo wangu, ponesi Jesu ndo akutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndogamuchira neruvimbo upenyu husingaperi mumwoyo mangu. Nokutenda Ishe aponesa mweya wangu. Ndashanduka rudzi zvino, ndava weropa raMwari, ndazvarwa kechipiri, ndava mwana waMwari kubva zvino zuva ranhasi. Nokutenda Ishe. Amen. Kana matamuna matoda kuti zoti Mwari vakunzwa, vakudavira, wava wamuda kunyengeterera. Baba, muzita raJesu ndonyengeterera munhu wose ana matamuna mato uyu. Wose auya kwamuri kuti aponeswe, ngaachitanga kuzikamwa nezita raJesu. Satani hachina chake maari kozvino. Vava voushe hwaMwari kozvino. Ndovaropafadza neshoko renyu norudo rwenyu nenyasha dzenyu namweya mutsvene. Ndokutenda Ishe. Ndinokutenda Ishe. Varopafadzwa zvino, varopafadzwa nhasi, muzita raIshe Jesu muponesi. Amen. Tine gwaro ratoda kukupa, chigwaro chidiki chano unongoverenga nokukasira. Chinonzi zvino zvawazvarwa patsva. Gwaro rinokubatsira kuti unzwisise upenyu hwawagamuchira.
chiverenge uchiwedzera simba rako rokusvimba naMwari maita ako makorokoto. Saka kuti utitumire kero yako tikokutumira bhuku iroro. Mwari vakuropafadze. Haleluya. Tava kupedzisa vhuserere rokuporesa irori. Tichazosangana zvekare mumwedzi wachikunguru, asi ndofara kuti tagona kuva nevhuserere iri. Ndatoti nditange ndagamuchisa vanhu Jesu, nokuti handizi kuti tichapedzera papi, nokuti pane zvinhu zvakawanda zvichaitika. Uchange uchingopembera usiku hwose nhasi. Haleluya. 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 Kaleso darikosa makira branca. Makeso tokapagira grande. Loving kindness, His warm embrace, His amazing grace, sufficient for you. Oh, hallelujah. Chris vakuenda kunoshumira kuvanhu varipo, vakunoshumira zvino kuvanhu varipo. Haleluya. Tears are turned to dancing, and there are shouts of joy. Oh, hallelujah. As we see Jesus alive, the same. Ese vakagara ndo vamwe vavanhu vari kuda kushumirwa naMufudzi Chris. Vari kumberi kwacho vasimudzwa zvino. Mufudzi Chris vakugadzirira kunzwa. Mufudzi Chris anosvika ipapo verenga kuziva kuti chirwere chacho ndechei. Havo vakuvaporesa mumwe wavo, vachingobata vachiporesa, vachibata vachiporesa, vabatwa vatoporeswa, avo vangoita zvokutendekwa, avo vaitwa zvokubatwa, vafuridzwa, vabatwa mbabvu. Vose vari kudonha ivavavo kutopora kwega kwega, kupora kwega kwega. Wow, wow. Uchapupu uya watanga tichiona huya ndo pahuri kutobva, ndo pahuri kutangira ipapa. Zvinhu zviri kutoitika ipapapa. Miviri togadziriswa, mweya yetsvina ichidzingwa, nyama dzichitwasanudzwa, uyo kuzvimba kwakutoenda. Tatozomuona achiuya kuzopupurawo. Haleluya. Haleluya. Uyo wapora, watozviona kuti wapora. Haleluya. Natsotarisai vanhu ivava kungozovarangarira pavanenge vakudzoka vachizopupura.
vorangarira kuti ndivo vaya vakanga varipo vachinyengeterera. Healed and they're free. Glory to God. Zvinhu ndozvechokwadi izvi. See them rejoicing for their miracles. Nana iri kuitika, Mwari vari kushanda munguva yedu zvinoshamisa. Zvatiri kuona mazuva ano izvi hazvisi zvinhu zvatakambosiona, Taking so much time uye hapana and compassion. vanhu vakamboona izvi, Says in Matthew 11 verse 20. hapana vakamboona zvakadai. Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will Ndo minana ainzi naJesu, kana is healed right before our mukandigamuchira struggle to walk. ichaita minana yakakura This man also said, kudarika yandinoita. Jesu akadaro. point of the finger, and that's it. That's the end Saka of infertility and izvi disease. zvikuru And izvi. they're free. The Bible says Hallelujah. the anointing breaks every yoke of bondage. There's grace. Kamufudzi Kristu vachinovapedza Here at the kunyengeterera ivava Eye healing services. nokuvaporesa, Suffered from a hernia, but today she is vachazononyengeterera takes us time to minister vanhu to women vari with insomnia bows to the name vari of panhare, Jesus. vari mufananidzo iri kumadziro uko, The man of God cast that vapedza devil out voshumirawo and vibrate under the power of kuvanhu the Holy vose Ghost. pasi That rose. little child suffered from seizures. Onaiwo vana vari kurwara zvekudaro. See them dancing, see them Satani wakaipa unoda kuuraya nokutsvaira zvose nevana nevana, fibroids are healed. asi zvatokona. Vauya kunzvimbo kwayo, Power of the Holy Spirit. vauya kunzvimbo Doesn't kwayo, matter the condition or the length of time. Just one vatopora. Just one interaction with the power of the Holy Ghost can transform lives. Drug Haleluya. addiction is healed and Anenge angobatwa anobva atotanga kumhanya, boy by his neck, and his brain is returned to normal. anobva atotanga kumhanya. Glorious name. Oh, see that devil react to the Nokuti power of the Holy apora. Ghost. Takati chinzi vanga vachipura vaya vachitaridza kuti God now ministers simba racho rinongouya, for it are dissolved by the power of kutoshaya kuti This is the love of God made manifest to us tonight. In flame prolapse, 2 by 2, the man of God begins to minister. The power of God is so tangible in this place. Even those who are watching on the screen are sure to receive their miracle. Now the man of God addresses colon cancer. Hallelujah. The devil responsible for cancer is gone. This man suffered hepatitis B with just a wave of the hand. It's left him. Wow. This woman has a deformity, a carcinoma. She's Wow. crying. She knows Maronda. today is her moment. The man of God addresses a foul devil responsible for the growths on her face. And that's vatoenda mweya wetsvina wacho watoenda wapora. the end of lupus spondylosis. HIV bows to the name of Jesus, the name that is above every other name in heaven and earth, and even the things beneath the earth. This Avo vatopora. cancer, man of God, ladies Vakadzi vakuru, varume vakuru, vana vadoko, vakomana, vasikana. one breath of the Spirit touching each and every one of them. John chapter 10 and verse 10 says, I Izvi ndo zvinoi zvishamiso zvatiri kuona, that they might have more abundance. vanhu vachingoporeswa See that baby's enlarged. nenguva doko That doko. didn't even touch her. The power of God hit her. Havasi kumbogara Wave of the hand. pamunhu, Arrhythmia. ngomubata kamwe chete otosiyana naye zvatopera. Mentally challenged this boy was. Man of God instructs him to come down to his knees. Haleluya. Lays his hands on his head. His mother suffered from bipolar. Haleluya. Kushumira kumwana God declares him free. wasungunuka, wapora. Wow. Jeremiah 30 and verse 17 says, For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. And now the man of God lays his hands on this woman's head. That's a huge dose of the power of God going through her. Haleluya. The end of insomnia for this woman. Ovarian cysts are
zvishamiso zviri kutobikwa ipapo. Raise the power of God. This man suffered. Avo amai vakufuruka vachifara. And that's it. Praise the Lord. Haleluya. Free. Man of God ministers 2 by 2 heart problems. That child couldn't walk. The man of God lays his hands on that child's head. This woman had an enlarged heart. Hepatitis C, healed by the power of the Holy Spirit. There's so much glory. It's a house Wow. of praise and joy tonight. Watopora iyi. Healing Stream Studio. As we see Shanzo the hakupupura power of achiti God chifumi chamangwana. shake nations. Zvinhu zvanga zvatoshanduka zvachose. And now this man suffered a stroke. The power of God goes through. Schizophrenia is healed. Soundness of mind is restored. Blurry vision healed. This woman had nerve damage. And that's it. Praise the Lord. They're free. Haleluya. Now those who could not stand, who have walking aids, are brought before the man of God. This woman suffered from Auya spondylosis, glaucoma. nevari 9 vasingagoni years. kunge vakasimuka Hands on her chest. vakuvaporesa. Directing the power of God into her body. Right now, strength is coming into the Hallelujah. in the name of Jesus. Uyo Heal the vasosimuka, touch of her feet. And vatopora. that's it. Yes, yes, yes. Jesus, yes. Vanga vane madondoro avo vakufamba. Haleluya. Raise her up to her feet. Takes her hold of Vatofamba. and let the power of God go through her. Arthritis for 15 years. The man of God takes a hold of the cane. Kureva kuti vanga vasingatofambi zvechokwadi. Feet and lifts him up, and his bones have received strength. Yes. Avo vakumhanya. God. Wow. It's the book of Wow. life. Here at the Healing Stream Vakuruka. services as HIV Ah. is healed. Praise the Lord. Haleluya. The streams of healing are flowing to all the nations. Vatofamba. And in a flash, Oh, every hallelujah. anomaly is brought down by the power of the Holy Ghost. Kristu Life vauya is kune rimwe restored. divi. Joy is restored. Zvekare Peace across the nations. Man of God, ask those. Oh, hallelujah. 1 John 3 and verse 8 says, "For this purpose was the Son of God made manifest, that he might destroy the works of the devil." Oh, The hallelujah. devil doesn't stand a chance tonight. Back pain, varicose veins, bone Ava vanotasi vabva kunyika imwe chete. all of them. Wow. Healed in the name of Jesus. That's the Vapora. power of the Holy Ghost. Ka. It's the end of kidney failure. Oh, And the man of hallelujah. God cast that foul devil out with just one touch. Hallelujah. Nephritis is healed. Peptic ulcers. Hallelujah. 2 by 2 neck pain. Zviri kutoshanda. Self-care. Vari kutopora. The name of the Lord. Avo vakumhanya. Vakumhanya. Hold this man back. This man was healed of kidney disease. That's the end of it. Zvirwere zviri kupora pazvakasiyana siyana. All of it. Itsvo, mwoyo, nhuta, musana. Deep breath of the anointing. Power of God goes through him. He will never be the same again. Hallelujah. Glory. Now ministering 2 by 2. The love of God is tangible here at the Healing Streams Live Healing. Hallelujah. This is the end of spiritual conditions and mental disorder. This man Mweya itsvina iri kudzingwa. the power of the Holy Ghost. Zvirwere zvizhinji zvinongokonzerwa nemweya itsvina. This woman suffered a leg Kadzinga mweya wacho wetsvina. goes through her. Zvinenge zvanaka. Against speech impediment, the man of God lays hands on her, and she's free. Glory to God. It's the end of blurry vision. Ephesians 3 Hallelujah. 20 says, "Now unto him that is
Hallelujah. We see various and diverse diseases bow to the name of the Lord Jesus. That's the end of varicose veins and blurry vision. Again, blurry vision, the man of God just touches the Anoita sabva kunyika imwe cheteresa. blind eyes are open here tonight. Hallelujah. Mfaro wemunhu wapora. In the words of our Lord Jesus, Mfaro wemunhu wapora. the blind see, the deaf hear, the lame walk, the poor have the gospel preached to them, and the dead are raised. Oh, Like even streams. This is the end of infertility for this woman. 32 years she's been wanting a child. This man lost his sense of smell, but now kwai watopora iwe. by the power of the Holy Ghost, Mauti wapora. blind eyes. Ndo mashoko ari kuimba. As one by one they receive their miracle babies. Astigmatism in the eye, man of God floats in the eye, blurry vision and heart problems. This man came from the USA. Praise the Lord! They're healed! Vauya kune vari kungoro dzivakaremara. Those on wheelchairs are brought before the man of God. It's a glorious moment here tonight. Man of God gets to Kalechi. Kalechi, 40 years old. Kristu vasimudza mumwe wokutanga. Man of God says, don't run, but he wants to run. Hallelujah. And here we have he. She suffered from Vasimudza mumwe zvekare. Look at her. Asi vari kungoita zvekusimudza zvekare. Felix, 48 years old. Vachingosimudza. Disease. And Haleluya. Avo vasimudza mumwe. glory to God. Haleluya. Go. Vatosimudzwa akutofamba. From osteoarthritis for 3 years. Wow! Her bones have received strength. Hallelujah. Yinele. She came from Armenia and she's free. This is the Hallelujah. end of hypertension for Vaseline and arthritis and lumbagos. The man of God asked her to move her legs. Man of God instructs the brace around her knee to be removed. Paulina suffers from osteoarthritis and pain in the hip. She takes deep breaths of the Haleluya. power of God goes through her. Kuporesa kwega kwega. And that's it. Varingosimudzwa muno mumwe. Free, hallelujah. Chitomhanya, vachisimudzwa vachimhanya. Kingsley suffered from pain in the spine, lumbar spondylosis, as well as an ulcer. The man of God instructs him to take deep breaths. The power of God Wokasa maestrada perambulates his body. And the man of God casts the foul devil out responsibly. Wow, And he's watopora up to uyu. his knees. Watopora. Abraham, 52 years old, suffered from spinal injury due to an accident. They told him that his knee was displaced, he would never walk. But look at him walking! Oh, hallelujah! Uyu This is wasimuka. Felicia. Felicia suffered from lumbar spondylosis, diabetes mellitus, hepatitis, hypertension, Zvingoro izvo zviri kusara zvisina munhu. ache. For 23 years, she's been in Hallelujah. these multiple conditions. But today, Haleluya. oh, look at that! Felicia is free! Wapora. Oh, glory to God! Wapora. Multiple Hallelujah. conditions healed by just one touch from the Master. Avo vakufamba. Felicia, hallelujah! She's smiling and waving. Haleluya. Shante, anything is possible
anything. Kwai Anything. No matter what the problem has been, hazvina basa how kuti long, dambudziko racho anything is possible. rakamira sei, hapana chinoramba kuitika, Anything is possible. Only hapana chinoramba kuitika. Only believe. Ingobvuma chete, Only believe. ingobvuma chete. Vauya kune vakavata panhoo, On the stretches. He comes to Sean Dimitri from China. This man suffered embargo and Uyo. depression for years. It's free. And that's it. He's free. haleluya. This is Nestor. He came from Argentina, 57 years old. Uyu wakutomhanya, Healed of HIV, hypertension, osteoarthritis, clogged arteries, and hernia. And that's the Hallelujah. power of God go through him, correcting every anomaly. The Hallelujah. foul devil's responsible, cast out, and the man of God declares him free. This is Uyo Sam from China. She's wasumuka. 60 years old. She had gallbladder prolapse. Man of God commands Wow. the devil to loose her, and she's free. See her smiling and rejoicing. Donan from South Korea. Wow, Chronic rhinitis. vari kubva kuSouth Korea. Disc problems. This has been for 10 years. She came from South Korea. And tonight is her night. This is her day. And she's free. Hallelujah. Man of God. Man of God gets to Come out of here. It's the power of God go through destiny. And Hallelujah. destiny is free. Hallelujah. Wow, This is Vincent. Vincent is 74 years old. He suffered from hypertension, heart disease. Right now he's breathing in and out the power of God. uyu watopora, wangofemeswa chete akatonzwa pora. Hallelujah, Hallelujah. haleluya. This is favor. Oh, Favor hallelujah. suffered from diabetes, mellitus, Tikuona minana, Thank you, Lord. tikuona minana. She suffered from hallucinations, blurry vision, Uyu diabetes. wangovhumuka But vhumuka. today is her day. You're gonna sleep there. Asi nhasi kwanzi uchavata zvakanaka, You're healed. wapora. She'll never be the same again. Uyo She's healed. Oh, look at the power of God go through her. This is Ose. Ose suffered from fatty liver disease, blocked gallbladder, hypertension, jaundice, and an itchy body. oh, haleluya. Man of God directs the power of God to Ose. Vakushumira kuno mumwe akavata zvekare. You will never be the same. Just as the word says, he will rest in his love. He will joy over you Just with a moment. singing. Just a moment. Just a moment. Come. Sit up. Can you see those eyes? Just yellowish. Sick. Maziso akatsvukuruka. That evil spirit is leaving you now. Mweya wetsvina uri kuita kuti maziso iwayo Let her adaro, go now. Let wakubva, her go. ndowakudzingwa, wadzingwa, She's free. Vibrating under the power of the Holy wasungunuka. Ghost. Man of God declares her free. She's shaking. She's free. That's it. That's it. Oh, hallelujah. Oh, Hallelujah. is free. Now the man of God gets before King David. Just a moment. I'd like to understand this. What does stage 5 kidney disease mean? What does that mean? Stage 5. Ndakuziva kuti What? chirwere chakanyorwapo chinorevei. That means at the terminal stage, that's where he is.
uyo ari Young guy, kunzi how old are you? ari kurwara neitsvo 15 years. ana makore 15 asi ari kunzi haachatogoni Who kurapika. came with you? Where's his mother? Vauya namai vake. Is she here? Mai vacho vakutsvakwa kuti vari kupi. She must be seeing you on the screen somewhere. Where is his mother? She's coming. She's coming. Come. Mai vacho vakuuya. King David, only 15 years old right now. His mother, Chioma, is making her way to the front. See her running. This is her moment. This is the moment she's been waiting for her child. This is your son? How old Ndo is mai he? vomwana 15. 15. change ana makore 16 muna chikumi. Was he born with this problem? No. When was he haana diagnosed? kuzvarwa achirwara kudai. 2023 December. 2 years ago. Zvita wa 2023 ndo paakabatwa chirwere ichochi. And they said he's in stage 5. A report. You have the medical report here. See? Samba yakabva kuchipatara It's written here stage 5. chitaurawo kuti mwana uyu warwara tsisa zvokusabetsereka Is he your kuzvipatara. oldest child? You have another one? He's Older my than- oldest son. It's your oldest son. Ndo dangwe ramai ava. What is What's his impossible with first man. name? You gave him King David as his first name. That's interesting. Zita rake anonzi Mambo Dhavhidhi. Precious Lord Jesus. Haleluya. Lord, Urwere hwakadai hahuna restore kunaka. this young guy back to his family, to his mother, Asi zvino wakudzorerwa kuna mai vake vagwinya. and be happy and sound Apora. again. Let everything in his body be restored to work perfectly. Zvese zviri muviri His wake kidneys, his lungs, his heart, zvakudzorwa kuti blood zvishande circulation, everything. nomazvo, ropa richifamba zvakanaka, itsvo dzichishanda zvakanaka, mwoyo, mapapu, zvose zvishanda zvakanaka. In the name of the Lord Jesus, I order you to Mweya come out of his werima body, wakurayirwa kuti ubude, come out of him and enter into him. kurayirwa kunzi ubude usadzoka zvekare. Come. This is the moment. Jesus has done it. Power of God Hanzi goes arambe through akatarira right pavari. now as the man of God lays hands on his chest. He's healed. Vapora, vapora. Haleluya. Oh, kalasiga mojeta. See his mother hugging her son. They've received a new destiny tonight. Avo potoenda mai nomwana. Haleluya. This is Oluima. Oh, He's suffering God, from you're free. hypertension, and that's You're it. free. He's free. Praise the Lord. This woman suffered from migraine headaches. And that devil is gone from her. Glory to God. You'll never be the haleluya. Oh, makasika. Makasika. possible. Kristu akwenda. Kristu akwenda kunyengeterera vari panhare. Well, hallelujah. Haleluya.
Wonderful, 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 wonderful. All of you on the large screen, vose ready. I'm going to call some and pray for some by name, but then I'll pray for all of you. vose vari panhare ava Glory to God. vamwe vachadomwa havo nemazita asi vazhinji vachangonamatirwa pamwe I chete. pray for all others around the world. Kwanzi ndisati ndanyengeterera I'll also pray vanhu if vose there's anybody in this auditorium vose vari kwose kwose chatanga ndanyengeterera upi zvake or with any problem in your auya body, aine I'm going to pray. zvinomurwadza kana dauya aine chirwere muviri make. Today's a big day, all right? nhasi izuva guru, You will not forget it because of Also, something that God's going to do in your life. hausi kuzokanganwa zuva ranhasi noda kwezvichaitwa namwari ari mupenyu hwako. Sylvia, miracles are real, aren't they? They are real. Tiri kuimba kuti zvishamiso Chen, zviri China. kuitika. Uyu ari kuchina Cancer, ovarian cancer. It's your moment. It's ane your moment. nhuta muchibereko. Yes. Feel somewhat diminished after all's been said and done. Searching for answers, left footprints of feet in the sands of your heart. Haleluya. You're afraid and you're anxious, hanging on to life with a dread of hope. Do you know? Chen, in the name of Jesus. Yari kuchina akuporeswa ari ikoko. Nhuta yatorayirwa kuti ife ibve muviri make. Be free of the cancer. In the name of Wasungururwa kubva panhuta. You are free. You are healed. Wasungunuka, wapora. It's done. It's done. It's done. Mercy. Iran. Fibroma. What's that? Fibromyalgia? Fibroma. That's. Oh, I see. Well, Mercy, in the name of Jesus, I bring you healing. Yari kuporeswa ari kwaari. In the name of Jesus, it's done unto you. It's done unto you. Sharon, India, chronic anemia. You're healed in Jesus' name. You're healed. It's done. It's done. Shika, India, anxiety and depression. Ari kunyengetererwa That devil is gone panhare. from you in the name of Jesus. It's Ndava done. kuti vari It's kudzimba gone. dzavo You're free. vachitopora vari ipapo. St. Martin, kidney failure, loss of vision, stiffness. All infirmities are gone from you in the name of Jesus. That devil leaves you now and you are free. You are healed in Jesus' name. You're healed. You're healed. Glory to God. Leila, Finland, back pain, hypertension, diabetes, all gone in Jesus' name. All gone. You're free. Glory to God. Tamale, Tuvalu, numbness in both legs, chest, and shoulder pain. You are healed in Jesus' name. You are healed. You're healed. Glory to God. Laroy, Algeria, spinal disc, arthritis, osteoporosis. I command the devil to leave your body in the name of Jesus. You be healed right now. Yes, you are healed in Jesus' name. You are healed. You're free. You're free. Navet, Jamaica, rectal cancer. I command the cancer to die and pass out of your body. In the name of Jesus, Navet, you're healed. Jobel, Canada, meningioma, slip disc, insomnia. Well, they're all gone from you in the name of Jesus, and you are healed. You are healed, Jabal. Thank you, Lord. Clan, Philippines, autism,
That devil leaves him now in the name of Jesus. Come out of him. Return to him no more. He's free. He's free. Vera, ReKupora mumwe wavo. I command the cancer to die and Mutadzi turn out kupora. of your body, every trace of it, in Jesus' name. Yes, Sana you are iri healed. kupora. You're free. Power of the Holy Ghost. Zvirwere zveropa zviri kupora. Kenya, rheumatoid arthritis. You are healed in Jesus' Mapfupa ari name. You are kuporeswa. healed. Glory to God. Your lungs are healed as well. Lee, Uzbekistan, constant headaches. That demon is gone out of you, and you are healed. It will not return. You're free in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Greg Spons, USA. Aphasia, locking syndrome. Thou devil of darkness, in the name of Jesus Christ, come out of this man's body. Come out of his brain. Get out of him in Jesus' name and let him go. He's loosed in Jesus' name. Glory to God. Gabriela, Germany, kidney failure. I command life back to your kidneys in the name of Jesus, and you are healed. You are healed. It's done unto you. It's done. Michael, Canada. Wow. That epileptic spirit is Vafara gone kunzwa in the name of chidanwa. Jesus, and is free of the artisan. Healed Hallelujah. in Jesus' name and restored. Power of the Holy Ghost. Hallelujah. Vicent, USA, Wow. chronic pain in the lower back. That pain Wakatosimuka. goes away from you now in the name of Jesus, and you're healed. Power of the Holy Ghost. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Winfreda, glaucoma. I command the glaucoma to leave you. Your eyes be completely healed. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Can you put that lady back? Can you put that lady back? The lady I just prayed for. Yes. The pain from the back of your head that goes through your back is gone from you. That devil leaves you now in the name of Jesus. Leaves you now in Jesus' name. The side pains as well are gone. You're free. Thank you, Lord. Christina, Canada, drug addiction. The devil is gone. The devil is gone, and the headaches are gone too. You're free in Jesus' name. Glory be to God. Thank you, Lord. Amy, Philippines, I bring you healing in the name of Jesus. Be free of all your Vese infirmities. varikuporeswa You are vari kwavari. healed in Jesus' name. You are healed. The devil leaves you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gabriel, Germany, breast cancer with metastasis, COPD. In the name of Jesus, I command the cancer to die and pass out of your body, every trace of it. Be healed from the crown of your head to the soles of your feet. It's done unto you. It's done. It's done. Fernando, Canada. Polycythemia. Leukocytosis. Well, I bring you healing. In the name of Jesus, receive your healing from the crown of your head to the soles of your feet. You are healed. Glory be to God. And your heart is healed as well. You're healed. Thank God. Thank God. Hallelujah. Luis, Peru, heart murmur. Well, I bring healing to you in the name of Jesus. He's healed. He's healed. He's healed. Completely healed. Thank you, Lord. It's done. It's done. Yanxi, China, autism. Hallelujah. Now, devil, Wow. come out of this boy's body. Come out of his brain. Get out of him in Jesus' name. That he be restored to normal in Jesus' name. It's done. It's done. Thank you, Lord. It's done. Nercy, Paraguay, depression and anxiety. That devil leaves you now in the name of Jesus, and you are free. You are free. Power of the Holy Ghost. You're free. Thank you, Lord. Rasa, Germany, osteoarthritis and gout. Well, you are healed in Jesus' name. You are Hallelujah. healed, Rasa. You're healed. It's done. It's done unto you. Christiana, UK, uterine fibroids. I command the fibroids to die and pass out of your body in the name of Jesus. The gone. The gone.
You're gone. Thank you, Lord. Hallelujah. Omoyemi Island, breast cancer. I command the cancer to die. You are free of your infirmities. You are healed of the cancer. In the name of Jesus. Yes, you are healed. Glory be to God. Thank you, Lord. Girogin, Canada, autism. In the name of Jesus, I command that autistic spirit to let him go. Go out of him in Jesus' name. Glory to God. Thank you, Lord. Marcelina, St. Martin, I bring you healing in the name of Jesus. You are free of your infirmities. And the tumor dies and passes out of your eye in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mitra, Iran, colon cancer and oral cancer. I command the cancer to die and depart from you in the name of Jesus. Be healed. It's done unto you. Nadira, Netherlands, autoimmune disease and hypertension. I bring you healing. In the name of Jesus, I bring you healing. Be healed now. That devil leaves you. And you're free in Jesus' name. You're free. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dasha, Kyrgyzstan. I bring you healing now. It's your moment. In the name of Jesus, be healed. Be healed. The brain damage is healed in Jesus' name. It's done unto you. Praise God. Stella, Nigeria, arthritis. Be healed in the name of Jesus. Be loose. Your muscles, your tendons, your ligaments, all healed in Jesus' name. Healed. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shanda, USA. Severe generalized body pains. I bring you healing from your pains. That devil leaves your body now. And you're healed in Jesus' name. You're healed. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. You're healed. It's done unto you. It's done. Mangting Thang, India. Chronic kidney disease. I bring you healing. This is your moment. And you are healed. In Jesus' name, you are healed. Oh, glory to God. To your bones. And yours is now. Well, the great physician is here. Muratu mukuru ari pano. Heart failure, prostate cancer, general body pains. Well, you are healed of all your infirmities in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet, it's done unto you. It's done. Lost and alone, your hope's been crushed. Yeah. Body bruised and scarred. Simon, Colombia. Given up on you. This is for you. This is for you. You're continued to wait for an answer. This is your moment. Has overwhelmed you with sorrow. Yes. You've done all you could. I want you to know that the Now great you're physician is here. uncertain of tomorrow. Yes. Poresi mukuru ari pano. There's no need to despair. No need to despair. You are in the right place. Sirega kuchema hako nokuti wauya In the name of Jesus. chaiko kunoporeswa vanhu. Simon, you are here. It's done unto you. It's done. From the crown of your head to the soles of your feet, it's done. It's done. Glory to God. Yes. Cleanses and purifies. Bongiwe, Eswatini. It's your moment. The great physician is here. You are here. You are here. It's done. His love
province, Women's Place, you can business, Chankina, Uzbekistan. You are healed in Jesus' name. It's done. It's done. It's done. Glory to God. Lakshan, New Zealand, cervical spondylosis and diarrhea. You are healed in Jesus' name. You are healed. Yes. Yes. Mario, UK, loss of vision in both eyes. I command the blinding spirit to come out of your eyes and sight be restored to you in the name of Jesus. And it's done unto you. Oh, yeah. Thank you, Lord. For now, USA, stroke. Now, devil of darkness, you come out of this man's body. Come out of him. Get out of his brain. Get out of his brain. Get out of his heart. Get out of him. In the name of Jesus. Restoration of full consciousness. In Jesus' name. Yes. Yes. Healed. Yes. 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 Glory. Hallelujah. There's no need to despair. You are in the right place. Kwaku King. Just believe in the word we speak. I bring healing for your child. In the name of Jesus. Speech and language delay no longer. Heal. That dumb spirit leaves in Jesus' name. She's free. Afonso, India. Bone cancer. You are healed. You're healed. You're healed. The cancer goes away from you now. Right now. Deny. UK. Osteopenia. You are free in the name of Jesus. You are free. Yes. Are his outstretched hand, and not a word be loosed from your infirmity. I command the autism to go from this girl. Go from her in the name of Jesus. Put your hand on her forehead. She's free in the name of Jesus. It's done. It's done. It's done. Hallelujah. Yes. And it's Bulgaria. Breast cancer. I command the devil of cancer to come out of your body. You are free in the name of Jesus. You are healed. Your heart is healed. Your whole body is healed in the name of Jesus. You will walk again. You will see again. uchafamba zvekare, uchaona zvekare. You are healed. That devil is gone from you. That devil is gone. Thank you, Lord. So Medina, South Africa, autism, that devil leaves him in the name of Jesus. Get out of him. Return to him no more. Thank you, Lord. Oh, glory to God. Brianna, speech delay. Delay no more. Free in the name of Jesus. Just free.
Manto Korabaga Satarabaha. Bill, USA, paraplegic spinal cord injury. I bring healing for your spine. In the name of Jesus, from the crown of your head to the soles of your feet, be healed. In the name of Jesus, you are healed. Power of the Holy Ghost, you're healed. Power of God is going through your body. You're healed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're again. And the dead will live again. You'll be made whole. Yes. Didi Malai, South Africa. You are here. In the name of Jesus. Glory, hallelujah. Thank you, Lord. And the dead will live again. You will walk again. You will see again. And the dead will live again. You give me hope. The great physician. Is here. With love and full display. Yes, yes, yes. He's working through us, reaching out to you right now, right now. The great physician is here with his love and full display. We are his outstretched arm, and in our word, Lose from glory, from the oh yeah! In the name of Jesus, glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Even in this hall right now, anyone who's sick or you Vose came with a problem in your body, vari put your hand muno over vari this. pano kana wauya uchirwara Hand over that one now. This is the moment. akuti kana wauya nomunhu anorwara uda kuti umubate munhu iyeye yanguva yekuti apore o bale sali konta malistra cabrodelo strama gigero makeso la trachea balegronsia lipratia gormazia grancia Healing angels hirozi dzinoporesa are in this place dziri munzvimbo ino all around the world. uye dzakapararira pasi rose. Two great angels Ndakakuudzai pamusoro pengirozi years ago. huru mbiri dzakatumwa naishe kwandiri makore akawanda apfuura. Imwe yengirozi idzodzo ingirozi huru kwazvo. Suddenly became so big. Karo kangova kura chaizvo. Like ordinary men when they came in. Vakapinda vachingoita sevangwedzana nevanhu. And he said, one spoke. Mumwe wacho akataura. I want to show you how you say Kandoda kutaridza kuti unoporesa sei with them. varwere. Saka taifamba tichita setiri Get to a certain point. kusvika pamwe. It seemed like as if his hand is touched the sky. Wangosimudza ruoko rwake And suddenly ngongovhura matenga I looked into heaven. ndokutanga kuona zviri kudenga. That angel Girozi iyoyo has many angels under him. ine ngirozi dzakawanda dzainoshanda nadzo, Under his command. dzainotungamirira. They're all around the world. Ngirozi idzodzo dziri pasi rose izvozvi. One day, Rimwe zuva angels. I want to show you how to raise the dead. ngirozi imwe yakauya zvikanzi toda kutaridza kuti unomutsa sei vakafa. That's the name. Eh, So many dead. ndokutanga kuona vakafa vakawanda vachimuka. In my natural thinking, as I was there looking, there were so many, I almost became afraid.
kufunga kwangu ndichingofunga semunhu pursuing, njozi dzakangowanda realized where I was. ndokuona padandiri You're in the presence of God. ndakanga ndiri pamberi pamwari And attain fear. kadaro hauna chaunotya. The angel of God would say, fear not. Kazhinji ngirozi You know that? inoti usatya, kazhinji inoti usatya. But before I could get that instruction, I organized myself. Asi ini ndatodzikama That angel ngirozi isati yataura is izvozvo. working with us. Ngirozi iyo iri kushanda nesiko zvino. Doesn't matter where you are, the instruction Hazvina given from heaven. hazvina basa kuti uri kupi. When I speak the word about your healing, Denga ndo rakandirayira kudaro kana ndikataura shoko raMwari pamusoro pokuporesa kwako hazvina basa kuti uri kupi pasi pano. I was sent to bring healing. Unoita ndakatumwa kuti ndikuporese. Ndosaka ndiri kuporesa Jesus, muzita raIshe Jesu. to you now. Ndinokuporesa uri kokoko zvino. Lord, I said to him, Lord, you told me to Zvakakosha. go. Ndakabvunza Ishe makore akawanda apfuura ndikati makandituma zvinhu zvakawanda. Anga ari mangwanani ndada kuziva Him about some things, kuti important things. zvakakosha zvii. So, I said, Saka ndakati things you told me to do, pazvinhu zvamakandirayira kuita, which one is the priority? Which one is kati chakanyanya kukosha ndechipi? I wanted to know how to organize my priority. Ndaida kuti ndizive kuti ndoronga sei mabasa angu nokukosha kwawo. Those he calls and tells them what to do. Ishe vanorayira, vanoudza vanhu vanodana zvinhu zvavanenge vaida kuti vaite. Saka ndaida kuziva kuti chakanyakosha ndechipi, ndikati chokutanga ndechipi. I had hardly finished Ndisati ndatopedza kubvunza mubvunzo wacho, when he answered me in two ways. ndakadavira nenzira He mbiri. answered me from about 3 feet above my head. Akandidavira achitaura vari nechemudenga nokukasira. And he answered me with another, I won't describe that for you today. But he said it so quickly, Vakadavirazve neimwe nzira yandichakutsanangurira rimwe zuva, healing to the nations. asi vakakasira kutaura vachiti poresa marudzi What my evanhu. priorities were. Saka ndakabva ndanzwisisa zvandaifanira kukoshesa. Saka ndezvinhu zvakawanda zvinofanira kuita. All right? Which gave me instruction. Ndikazvinyora zvinhu zvaindirayira zvokuita. Healing to the nations is Si priority. kuporesa vanhu, That's why this is marudzi evanhu kwakanyanya kukosha. sent angels around the world. Ndosaka vakatuma ngirozi pasi rose. Where do you get Svondo rapera chairo chairo. people registered for Wakamboonepi, wakambozvione kupi zvokuti vanhu vanonyore zviuru zvinomwe zvezviuru zvinonyoresa kupinda musangano? Wakambozviona kupi? Asi tatatwa nevese vanhu ivava vatonyoresa svondo rapera chairo. 8, like every 4 hours, more than 8 million people turning in their registrations from all around the world. Like every 4 hours, more than 8 million. Vanhu vakawanda vanga vari kunyoresa, vachimhanyira vachinyoresa, vachimhanya vachinyoresa. All because God loves everyone. Doesn't want you to see. Mwari vanofarira munhu wose, havadi kuti urware. Ndosaka vachiita zvese izvozvi. You cannot praise him. Vakafa havagoni kuvarumbidza, You cannot celebrate him. vari kufa havagoni kuvapemberera, The pit, in other words, those who are buried cannot hope for vanovigwa havagoni only the living. kuwana izvi vanhu vapenyu chete. Yes. Ndo haleluya. You that are in this auditorium, the power of God. Bata vanorwara zvapacho vari pano imi, bata. Hazvina basa kuti uri kurwadziwa pai, zvina basa kuti uri kurwadziwa pai.
zvina basa kuti chachikunetsa chii ndinochibvisa kubva pauri muzita raJesu, nezita guru raJesu. Wasungunuka kubva pachirwere chako, wasungunuka kubva pamarwadzo ako nezvirwere zvako, wasungunuka zvachose muzita raIshe Jesu. O kala strake bragola strike mojia brakora basilia grante makilo strika mashie branca. Hallelujah. Thank you, Lord. All of you on the large screen, put your hand in the place where you need a miracle. It's your moment. Maybe it's your loved one. Put your hands on that one. This is the hour. This is the hour. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Tumors are dying right now. Tumors are dying right now. They're dying right now. Power of the Holy Ghost. I command the blindness to go. The blindness leaves in Jesus' name. In Jesus' name, the power of the Holy Ghost. Yes, be healed in your body. Be healed in your limbs. Be free. Power of the Holy Ghost. I command the deafness to go. Deafness leaves right now. Heart pains, heart trouble, heart conditions are being healed right now. Yes, you're healed. The Spirit of God is there with you. Yes, be healed. Be healed. Maybe you are in a healing center somewhere, or in a church building, or in your home. Doesn't matter where. Doesn't matter where. This is your hour. The Holy Spirit of God is present everywhere. In the name of Jesus Christ, put your hand where you need a miracle. If it's your breathing, put your hand up on your nose. Maybe you're afflicted with asthma. That devil is leaving you now. Precious Lord Jesus, thank you. Thank you. Thank you. Whatever the injury that you suffered from an accident, don't worry, this is your moment. I bring you healing and restoration now. Healing and restoration for your body that was so broken, so marred, so destroyed. You thought you'd never be the same again, you'd never be healed again. But I bring you healing. This is a miracle
a huge miracle for you right now. You will walk again. And you know, in that song, we were singing to you that you walk again, you see again, and then we said, the dead will live again. It's true. Not only one who has died, but even dead parts of your body will come back to life. And this is the moment. We're in that hour right now. Angels of God moving around the world, everywhere. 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 Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Tarabaga Satalamando Cobra Sete Kilamaha. Thank you, Lord. Lord, your name is greatly to be praised. In the name of the Lord Jesus, I speak to every spirit of infirmity, you demons of pain, you devils of paralysis, you devils of blindness, muzita ra Jesu ndinotaura kumweya yose yezvirwere, yeupofu, inokonzera kuremara ndinoraira iko zvino kuti mubude muviri yavo, budai muviri yavo, budai muviri yavo. Mweya yose youmatsi, youmumumu, budai muviri yavo. Norayira marwadzo kuti abve, zvirwere zvibve, utera hubve. Ndinokuporesa uri ikoko muzita raJesu. Bvuma kuti wapora, bvuma kuti meso ako apora, bvuma kuti nzeve dzako dzapora, bvuma kuti mwoyo wako wapora, bvuma kuti ropa rako rasukwa rapora, kubva kumusoro wako kusvika kutsoka wapora, bvuma kuti wapora muzita raJesu. Bvuma kuti zvaitika, zvaitika, wapora, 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 haleluya, wapora, haleluya, haleluya. Rumbidza Mwari, rumbidza Mwari, rumbidza Mwari. Haleluya. Send us your testimonies real quick. Tikasira kutumira kutizivisa kuti waporeswa chii. Wotumira kukero yatiri kutumira iyoyi, kana kutumira kumunhu akubatsira kupinda muchirongwa ichochi. Tinotori neuchapu hwakawanda watori nahwo, asi kusvikira watuma hwako hausati hwakwana. Toda kuziva kuti waporeswa chinyi. She vane tsitsi, vane nyasha, vanoera.
ndichanzwa umwe uchapupu wacho. Regai ndikudzidzisei shoko raMwari. Ndakakuudzai nezuro ndikati ndine zvakakosha zvandoda kukudzidzisai nhasi. Ndakanga ndiri kutsanangura mashoko akataurwa navaoni pamusoro paJesu. Vakataura zviuru zvezviuru zvamakore Jesu vasati vazvarwa kuBheterehema, mazana namazana emakore. Ndikakuverengerai pamusoro pekuroverwa kwakaitwa pamuchinjikwa kwakataurwa chiuru chamakore Jesu vasati vazvarwa. Tinozviwana mumapisarema e22 muna Zakariya Zakariya 12 ndima 10. Kwauye ndichadurura mweya wenyasha newokunyengetera paimba yaDhavhidhi, uye navagare Jerusarema vachatarisa kwandiri, iye wavakabaya. Mapisarema 13 ndima 10. Kwanokuti imi hamuzondisii muguva kana kurega mutsvene wenyu achiona kuora. Nokuti Jesu pavakafa vakaenda kugomba remoto, nokuti mutadzi wese aifanira kuenda kugomba remoto. Zvino Jesu vakanga vatakura zvivi zvenyika yose, saka vaifanira kuenda kugomba remoto. Zvino Bhaibheri rinotiudza kuti vari kugomba remoto kudaro, Jesu vakakurira mweya yese yetsvina, vakaikurira yose vari mugomba remoto. Ndokubva vozomuka vakauya panyika. Saka ndo mashoko akataurwa nevaoni anotiudza kuti Jesu vanga vasiri kuzosiyiwa varimo mugomba remoto. Ane kuna Jona sako chokutanga ndima 11. Jona wakamedzwa nehoyo akaita mazuva 3 neusiku 3 arimo. Matiyo 12 ndima 40. Jesu ati kwai Jona sezvaakanga ari mudumbu rehove usiku 3 nemazuva 3, mwanakomana womunhu achange ari muvhu kwamazuva 3 neusiku 3. Isaya 25. Kwanzi achakurira rufu, chevagopukuta misodzi kubva pazviso zvavo zvose, vagotuka vanhu. Vakavatapa. Mapisarema 110.
kwai Jehovha vakati kuna She wangu, gara kurudyi rwangu kusvikira vavengi vako dzavanhapwa dzako. Nemakei mashoko aya akakosha nemhaka yezvakataurwa naJesu pachavo. Regai tiende kuna Matiyo 24 ndima yokutanga. Jesu akabuda muimba yaMwari, uye paakanga achifamba dero, vadzidzi vake vakaswedera kwaari vakamutaridza dzimba dzeimba yaMwari. Iye akati kwavari, muri kuona zvinhu izvi zvose here? Ndinokuudzai chokwadi kuti hakuna ibwe richasara pano riri pamusoro perimwe, ose achawisirwa pasi. Jesu akati agara pagomo remuorivhi, vadzidzi vakauya kwaari vari voga, akati, tiudzei kuti zvinhu izvi zvichaitika rini, uye kuti chiratidzo chokuuya kwenyu nokuguma kwenyika chichava chei? Mibvunzo mitatu yakabvunzwa apo. Mitatu kwanzi. Yokutanga, kwai zvinhu zvichaitika rini, zvipi zvacho, ndo zviri mundima yechipiri. Saka arikutaura pamusoro kokuwisirwa pasi pokuparadzwa kweimba yaMwari. Saka ndo vaibvunza kuti zvichaitika rini. Mubvunzo wechipiri, kwanzi tichaziva sei kuti nguva yokudzoka kwenyu yakwana? Kwai chii chichatitaridza kuti maakudzoka? Saka kudzoka ikoko ndo kwatinoti kudzoka kwechipiri kwaJesu. Pavakadzoka kekutanga, pavakauya kwekutanga, ndo pavakanga vanaye ipapo pakazvarwa. Zvikanzi tichaziva sei kuti maakuuya kechipiri? Vadzidzi vari kubvunza Jesu ipapo. Zvikanzi tichaziva sei? Chichataridza kuti maakuuya chii? Mubvunzo wechitatu ndokuti chii chichatitaridza kuti nyika yakuguma? Kwai chii chichatitaridza kuti nyika yakuguma? Tichaziva sei kuti nyika yakuguma? Saka ndo mibvunzo mitatu yavakabvunza Jesu. Toda kuverenga ndima dzinotevera. Toda kuti munyatsoteerera kune zvakakosha zvavanotitaurira, nokuti mibvunzo yakakosha kwazvo. Ndima yechina, Jesu akapindura akati, chenjerai kuti murege kunyengerwa nomunhu. Chokutanga chaakavayambira nacho kwanzi mungwarire kunyengerwa. Kwai mungwarire kunyengerwa, musarega pasano munhu anokunyengerai. Ari kutsanangura kuti kupera kuguma kwenyika. Vari kuvadzidzisa nokuvazivisa kuti vachaziva sei kuti nyika yaguma. Zvikanzi chokutanga, musanyengerwa nemhaka nokuti kuchange kuine kunyengera kwakawanda kana nyika yakunoguma. Uye usazvinyengerawo newe, nokuti vanhu vazhinji vanonyengera vamwe vanozvinyengera ivo pachavo. Navazvinyengera ivo vozotanga kunyengerawo vamwe. Saka usazvinyengera. Vamwe vanhu vanotaura vachiti zvinhu zvinenge zvaitika izvozvo ndo zvinenge zvakarongwa kuti zviitike. Inhema dzega idzodzo. Chimbonogara pasi, urege kubika, urege kugadzira chokudya, tione kuti ukagara ipapo uchadya here. Havaregi zvinhu zvichingoitika, asi vane zvimwe zvavanozongoti izvi tongosiya zvakadaro, zvichangofamba zviri kutoitika izvi ndo zvakarongwa. Kwai nokuti vazhinji vachauya muzita rangu vachiti ndini muponesi, uye vachanyengera vazhinji.
ndakanzwa kuti kuKenya kuno mumwe unozviti ari kuzviti ndini muponesi. Pano mumwe wakati kwai ndini muponesi, saka kunotoda vamwe vari kutomutevera, vamwe vari kutomutevera nokuti havazivi Bhaibheri. Vanotofunga kuti ndiJesu uyo iye ari kuKenya uko haasi muponesi. Jesu haana kumbova Jesu, haasi kuzova Jesu, haagoni kuva Jesu, nokuti Jesu akatiudza kuti ivo vanouya sei. Kwai vakawanda vachanyengerwa. Kwai muchanzwa nezvehondo uye neguru rehondo, asi chenjerai kuti murege kuvhunduswa nazvo. Zvinhu zvakadero zvichafanira kuitika, asi kuguma kunenge kusati kwasvika. Kwai zvinhu zvichaitika, asi nyika inenge isati yaguma, nokuti rudzi ruchamukira rumwe rudzi noumambo huchamukira rumwe umambo. Izvi hazvingorevi kuti hazvingorevi nyika mbiri dziri kumukirana. Aiwa, zviri kutaurwa apa vari kuti munyika muchange muna manyongore muchita mapoka munyika imwe chete, vanhu vanokwikwidza vanorwisana. Ndo zviri kutaurwa nendima iyi. Asi zvinorevawo hazvo nyika mbiri dziri kurwisana, asi zviri kunyanya kutaurwa ndezvekurwisana kunowanikwa munyika imwe chete navanhu vomo. Kuchava nenzara nokudenga kwenyika munzvimbo dzakasiyana siyana, asi zvose izvi mavambo kurwadziwa pakubereka. Ndinoteera yacho. Ipapo muchaiswa kuna vanokutambudzai, mugourayiwa uye muchavengwa nendudzi dzose nokuda kwangu. Saka vanhu vaMwari vachatambudzwa nokushungurudzwa. Panguva iyoyo vazhinji vachadzokera shure kubva pakutenda uye vachamukirana vagovengana. Uye vavoni vazhinji venhema vachamuka uye vachanyengera vanhu vazhinji. Saka kune vaponesi venhema vachauya, asi uyezve kuchava nevaoni venhema. Hakuna kunzi vachanyengera vanhu vashoma, kwai vachanyengera vakawanda. Vanhu vakawanda vachanyengerwa nevaponesi venhema navaoni venhema. Nokuda kwokuwanda kwokusarurama vanhu, rudo rwavazhinji ruchatonhora. Kwai ndimhakai kuti kunenge kuchange munyika muchange mava noutsinye nezvivi, nokudaro rudo rwavazhinji ruchatonhora. Vakawanda vakanga vachida Mwari chaizvo vachapedzisira vasisashingairiri Mwari, nokuti munyika munenge mazara utsinye nezvivi. Zvoita sokuti kunamata hakuna zvakunopa. Asi uyo achatsungirira kusvikira kumagumo achaponeswa. Kwai vaya vacharamba vakabatirira kusvika kumagumo vachaponeswa. Tarira ndima inotevera. Iyi ndima iyi ndio yakanyanya kukosha. Uye shoko roruponeso iri richaparidzwa pasi rose seuchapupu kumarudzi ose. Hazvina kunzi kumunhu woga woga, kwai kunyika dzose ndo pachazoguma nyika ipapo. Maona here chinhu chatitaridza kuti nyika yoguma. Vatiudza zvimwe vakati mukaona izvaitika hazvirevi kuti nyika yakuguma. Vakatiudza zvimwe vakati angori mavambo emarwadzo, ndokuzotipa chinhu chaicho chinotitaridza kuti nyika yakuguma. Zvikanzi chinhu ichocho kuparidzwa kweshoko roruponeso chaparidzwa pasi rose kundudzi dzose seuchapupu kumarudzi ose
ndo pachazoguma nyika ino ipapo. Usakanganwa ndima iyoyi zvachose. Imbozvifunga. Munoona vhusere rokuporesa iri shoko randiri kuparidza iri ratosvika kunyika imwe neimwe pasi pano. Handifungi kuti vanhu vose vanonzwisisa zviri kuitika. Kune vanhu vakaungana pasi rose. Kune vanhu vakaungana pasi rose vachipinda vhuserere rino. Vanhu vaMwari vakasvitsa vakashambadza vhuserere iri kwose kwose. Zvinozokushamisa kuti vakasvika kupi vachishambadza vhuserere irori. Patinopedza gore rino tinenge tatopedza kuparidza, tatongopuwawo imwe nguva kungowedzerera. Ndakakuudzai kuti patinopedza gore rino chitangai kuverenga mazuva. Unoona kutaura uchiti kubva zvino tenzi vanogona kungouya chero nguva ipi zvayo. Ngatitaridzei muone ndima yatabva kuverenga iyo. Uye shoko roruponeso iri rinotaura nezvoushe hwaMwari richaparidzwa seuchapupu kuvanhu vose. Ndo pachazoguma nyika ipapo. Chitarira ndima inotevera kuti inotaura daro. Kwai saka pamunoona nyangadzi yokuparadza yakataurwa naDhanieri imire panzvimbo tsvene, anoverenga ngadzwisise. Ipapo vari muJudhea ngavatizire kumakomo. Ndima ye15 inobva yatotaurira pamusoro pamuponesi wenhema. Anobva tataurira pamusoro pamuponesi wenhema. Ndima ye15 iri kutaura, inototaridza muponesi wenhema achipinda muJerusarema, achinopinda muimba yaMwari inenge yavakwa. Uye muponesi wenhema uyu haasi kuzopinda muJerusarema. Vatsvene vachapedza vachangobva mukubvutwa. Aiwa, anozopinda kwapera mamwe makore 3 nechidimbu. Saka apa muponesi wenhema anenge atoita makore 3 nemwedzi 6 aripo. Vatsvene vatobvutwa. Apa anenge akuendesa muzinda wake kuJerusarema. Ndo zviri kuyambirwa naJesu zvikanzi pamunoona muponesi wenhema akuenda akunopinda muimba yaMwari, chitizai. Jesu akatishandisa izvi kuti vatiudze kuti nokutizivisa kuti zvanga zviri kuitika kumashure uku hazvina kunge zvataurwa naDhanieri. Zvinhu zvose zvavanga vari kutaura vanga vari kuti zvese izvi zvichauya kumberi. Ngaitiende kuna Isaya 23 tione chitaura pamusoro
pekubvutwa kwavatsvene. Kwanzi vakafa venyu vachararama, miviri yavo ichamuka. Imi mugere muguruva, mukai mupembere, dova renyu rakaita sedova ramangwanani. Nyika ichabudisa vakafa vayo. Chiendai vanhu vangu, pindai mumakamuri enyu mugopfiga mikova shure kwenyu. Muwande kwechinguva kusvikira kutsamwa kwake kwapfuura. Kutsamwa kupi? Kurangwa kuchaitwa nyika ino mushure mokubvutwa kwavatsvene. Kurangwa kuchaitwa nyika ino pachauya muponesi wenhema. Makore 9 iwayo anenge muponesi wenhema ari pano panyika, makore okurangwa kwenyika ino. Ndo zvatoona muna zvakazarurwa. Chitarira nazvakazarurwa yechina, vatsvene vanenge vari kudenga. Ndo zvikutaurwa zvichinzi pindai munzvimbo dzenyu dzokuvanda, muvhare misuwo yenyu kusvikira kutsamwa kwapera. Saka vana zvakazarurwa bva chitsauko cheshanu chazvakazarurwa kusvika chitsauko che10 kungorangwa kwenyika kwatinoona muzvitsauko zvose izvozvo zvazvakazarurwa. Izvi zvakakosha izvi. Todzokera kuna Matiyo chitsauko che10. Saka pamunoona nyangadzi yokuparadza yakataurwa naDhanieri imire panzvimbo tsvene, anoverenga ngaanzwisise. Ipapo vari kuti angavatizire makomo, uyo ari padenga reimba yake ngaarege kuburuka kuti andotora chinhu chipi zvacho chiri mumba make nokuda kwezvichazoitika. Ari mumunda ngaarege kudzokera kundotora nguo yake. Zvichaoma sei mazuva iwayo kuvakadzi vane mimba nevaya vanoyamwisa. Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuitwa panguva yechando kana nomusi wechivi chashe, nokuti ipapo pachava nenhamo huru isina kumbovapo kubva pakuvamba kwenyika kusvikira zvino, uye haizombovapozve. Kana muponesi wenhema akutonga nyika ino, pachava nokutambura kukuru. Nokuti muna Jeremia unoti iyi yava nguva yokutambudzwa kwaJakobho. Jeremia 3:9 anotaura achiti inguva yokutambudzwa kwaJakobho. Sei achitaura kuti inguva yokutambudzwa kwaJakobho? Enda kuna Amosi yesere. Unofanira kuona unofanira kunzwisisa mashoko aJesu. Ngatidzokere pandima ye24 21 chete. Dai mazuva iwayo asina kutapudzwa, hapana munhu airarama asi nokuda kwakasanangurwa. Mazuva iwayo achatapudzwa. Vakasanangurwa ava ndevapi? VaJudha vari kutaurwa. Kwai mazuva iwayo achatapudzwa, achitapudzwa kuti angova makore 3 nemwedzi 6. Nguva iyoyo mukanzwa munhu achiti kwamuri, tarirai hoyu muponesi, kana kuti hoyo muponesi, musazvitenda, nokuti kuchamuka vaponesi venhema nevavoni venhema avo vachaita zviratidzo nezvishamiso kuti vanyengere kunyangwe navakasanangurwa kana zvigoneka. Tarirai, ndafanira kuudzai zvisati zvaitika. Saka kana munhu upi zvake
akakuudzai kuti tarirai uyo ari kurenje, musabuda kuti muendeko, kana kuti akati tarirai ari mudzimba dzomukati, ndosaka ndati kwekukenya uya ndowenhema. Pose pano mutumbi ndipo pachaungana magora. Pakarepo shure kwokutambudzika kwemazuva iwayo, mushure memakore manomwe iwayo, kwanzi zuva richasviba uye mwedzi hauchavheneki, nyeredzi dzichawa kubva kudenga namasimba omudenga achazungunuswa. Mushure mukutambudzwa ikoko ndo zvinotaurwa muna zvakazarurwa Evhugumi nepfumbamwe. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga, uye vandudzi dzose dzenyika dzichachema. Vachaona mwanakomana womunhu achiuya ari makore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Hapana achange achiudza mumwe kuti Jesu akuuya. Munhu wese anenge achiona Jesu achiuya achibuda mudenga, munhu wose achavaona vachiuya. Vaya vakanga vaenda makore manomwe anenge apfuura vakabvutwa, vaya vatsvene vakabvutwa, vaya vachibviswa panyika pano, tinenge tiri kudzoka pamwe chete naJesu. Rea ndima ya 31 chete. Saizvozvo uye achatuma ngirozi dzake nokurira kwehwamanda kukuru. Vachaunganidza vasanangurwa. Vasanangurwa vacho ivavo ndevapi? VaJudha vose vanga vari vakapararira panyika yose. Isu takanga takagamuchira Jesu, tinenge tiri kuuya naJesu. Vasanangurwa vachitorwa kubva kupasi rose, nevaya vakabvutwawo panguva iyoyo yokutambudzwa iyoyo, vachanga vachidzoka pamwe chete nesu. Nokuti kune vakawanda vachabvutwa panguva yokutambudzwa iyoyo, vachauya kudenga teta kudzoka tose. Vanobvutwa ivava vanouya vachisvikira pamuchato wegwayana. Haleluya. Tichange tine mabiko kudenga. Baba vachatitira mabiko. Ini ndinenge ndiriko, handigoni kutomboposa mabiko iwayo. Ndiri kuenda neboka rekutanga. Hwamanda paicharira, ini ndichabva ndatoenda ndatobva. Ndo saka tichiita zvatiri kuita zvese izvozvi, tiri kugadzirirai kuti mugoenda neboka rekutanga. Rea ndima inotevera. Ndachida kusvitsa pandima iyi. Zvino dzidzai chidzidzo ichi kubva pamuonde. Panopfava matavi ayo uye mashizha ayo otungira, munoziva kuti zhezha rava pedyo. Teererai, musakanganwa izvozvi. Kwai dzidzai izvi kubva pamuonde. Havana kuti dzidzai pamusoro pomuonde. Dzidzai uyu mufananidzo uri kutorwa pamuonde. Mufananidzo unotorwa pamuonde. Kwai matavi ayo panenge akapfava, mashizha achibukira, moziva kuti zhizha rava pedo. Saka ziva kuti mufananidzo. Shoko rakanzi davi apa rinoreva davi ragurwa, riri kuda kunosimirwa pamwe panhu. Saka idavi rakatemwa, rakuda kunopfakaidzwa pamwe kuti riri kure.
kaverenga vaRoma yegumi neimwe chete, Pauro anotaura zvimwe chete izvozvizvi. Kwai dzidzai kubva pamufananidzo womuonde. Kwai davi rawo parinenge richiri richakapfava, riri doko, riri gavi richiri kubuda muto wakawanda, kwai ukaona rakubukira mashizha woziva kuti zhezha rasvika. Saka chii chaari kutaura ngatigotaridzai kanzi, saizvozvo nemiwo pamunoona zvinhu zvose izvi muzive kuti nguva yangu yapedyo, yava pamusiwo. Chii chiri kunzi chepedo? Izhezha. Kwaizivai kuti zhezha rapedo, zhezha riri mufananidzo umu. Chii chiri kutaurwa naJesu apa? Chiendai kuna Amos yesere kubva pandima yekutanga. Izvi ndizvo zvandakaratidzwa naIshe Jehovha, tswanda ine michero yakaibva. Akabvunza akati, unoonekwa Amosi? Ndikapindura ndichiti, tswanda ine michero yakaibva. Ipapo Jehovha akati kwandiri, nguva yakwana kuvanhu vangu vaIsraeri, handingavararamisizve. Saka kwanzi ndaimbosivaregerera, asi ndakuchizovaranga zvino, kusavararamisa kwaari kutaura. Saka zhezha riri kutaurwa inguva yokuranga, kwai nguva yokuregerera zvivi zvavo yapera. Ndo zhezha riri kutaurwa, inguva yokurangwa kwavo. Izvi zvinorwadza, nokuti vane zvavanotaurira chimwe chinhu. Tarira ndima inotevera. Kuna Matiyo kwai ndinokuudzai chokwadi kuti rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira zvinhu zvose izvi zvaitika. Rudzi rwupi rwari kutaura? Ndo rudzi davi remuonde rakapfava riye ratamboudzwa nezvaro. Kutaura pamusoro pokudzoswa zvekare kwavaIsraeri. Yanga yamboparadzwa, zvino yakudzoswa yanyika, vapiwa nyika yavo zvekare. Haingori Judha. VaIsraeri vanga vambopatsanurana mapoka maviri, asi iko zvino vanenge vakudzoka vava pamwe chete vose, vanyika imwe chete vose. Zvakaitika rini izvozvo? Zvakaitika muna 1948. Jesu anoti kwanzi vanhu vakawanda vanofungira kuti rudzi rwutaurwa rune makore mangani. Bhaibheri rinotitaridza kuti 100 ramakore. Mwari vakataura kuna Abhurahama vakati zera rimwe chete makore 100, mazera 4 makore 400. Zvikanzi zera iroro richaona muonde uchitanga kubukira iwoyu, harisi kuzopfuura, harisi kuzopera. Kubva 1948 tikawedzera makore 100 tinosvika pana 2048.
ikozoti pana 2025 bvisa makore manomwe ipapo. Muno 2048 kubvisa 2025 makore mangani ipapo? Saka unoona kuti makore mashoma iwayo atasara nawo makore iwayo panofanira kuitwa kutambudzwa ikoko, makore manomwe okutambudzwa iwayo. Zvose zvakataurwa naJesu kubva pandima ye15 zvinofanira kuitika. Zvose zvinofanira kuitika mumakore iwayo, nokuti hazvisati zvaitika. Uye havana kuti zvichaitika kunoperera makore iwayo, kwai zvinhu izvozvo zvinofanira kuitika zera iroro risati rapera. Uri pano here? Saka masara namakore mangani? Vatsvene vanobvutwa kwasara makore angada kuita manomwe Jesu asati vadzoka kechipiri. Zvinoreva kuti wasara nenguva yakadiko. Saka mbofunga kuti kana ngatiboti une makore 23 wobvisa manomwe wosara ne16, wozofunga kuti kana una makore 16 havana kuti tichasvika panopera zero racho. Kwanzi zero iri hariperi. Izvi zvinhu zvese zvisati zvaitika. Kwai zera iroro hariendi zvinhu zvose zvisati zvaitika. Ndingokutaridzai Matiyo chete. Ndine zvakawanda zvandoda kutaridzai muna Mariko, muna Luka, nomuna Dhanieri, muna Zakariya, muna Ezekieri, muna zvakazarurwa, nomutsamba dzenhume dzaJesu. Ndikaunganidza zvese izvozvo, unofunga kuti unenge wasara namakore mangani? Uye mukuverenga kwako makore unofanira kurangarira kuti makore anga akareba zvakadii panguva yakanyorwa zvinhu izvi. Gore rimwe raiva nemazuva 360 anga asiri 365 kwete. Usayegerwa nomunhu. Jesu ari kudzoka nokukasira. Zvinhu zvakataurwa naJesu tiri kuzviona zvichitoitika iko zvino nguva yedu. Jesu ari kudzoka. Uye vanhu vaMwari vose vakagamuchira Jesu vanofanira kugadzirira. Zvigadzirirei? Gadzirire kubvutwa kwavatsvene. Kubvutwa kwavatsvene ndokutorwa kuchaitwa vatsvene vari vapenyu vachiendwa navo. Kwai vakafa vari muna Muponesi vachauya votora miviri yavo vachienda. Nokuti iko zvino havana miviri yavo, inongori mweya yavo iri kudenga. Asi vachazofanira kudzoka kuzotora miviri yavo.
saka bhaibheri rinoti Jesu vachaburuka vachibva kudenga vagonge vari mumhepo imomo vachitimirira vari ikoko. Hakusi kudzoka kwechipiri ikoko, uku kuri kubvutwa kwavatsvene. Vachauya vongogumira mumhepo votimirira. Hwamanda yorira, hwamanda yarira, vakafa muna muponesi vomuka, votanga kumuka. Bhaibheri rinotaura kuti vakaunzwa, vakauya pamwe chete vakabuda kudenga naJesu iri mweya, ivo vachipfuurira kuuya pano panyika kuzotora miviri yavo, Jesu vachisara vari mhepo. Imwe miviri yacho inowanikwa yakapararira kwose kwose, asi zvese zvichadzoka zvobatana voonekwa vamuviri, vava miviri yavo. Hwamanda yechipiri yorira, isu vapenyu tobva tabvutwa toenda tose tonosangana naIshe mumhepo mavanenge vakatimirira vari. Kwai bva ipapo tinenge tachizova naIshe nokusingapeni. Bva ipapo toenda kudenga. Zvinhu zvosara zvichiitika munyika kwemamwe makore 9. Vanosara panyika vachafanira kutsanangura kuti taenda kupi, nokuti tichangokaruka taenda. Pano deno ukawanikwa uchiita basa raMwari, ipapo wanikwa uchishingairira Ishe pachabvutwa ipapo. Hazvina basa kuti chii chaunenge uchiita panguva iyoyo chawanikwa uine shungu dzokufadza Ishe, uchida Ishe usina kutonhora. Hazvina basa kuti uchawanikwa uchitamba here, uchinamata, uchidya, wakavata. Chese chaungawanikwa uchiita panorira hwamanda iyoyo, unofanira kuwanikwa uchiraramira Ishe, wobvutwa woenda. Haleluya. Change wakagadzirira pasi rose, vanhu vaMwari vachange vakagadzirira. Ini ndinotarisira, ndiri kutarisira musi oyo. Oh, haleluya. Uri kutarisirawo musi oyo here iwe? Patichazoita muchirongwa chedu patinota pazvirongwa zvedu zveshoko raMwari zvinoitika munyika, tinenge tichitsanangura zvinhu izvi ndichikudzidzisai kuti ungararama sei upenyu hwawakapiwa namuponesi, tunge wakasimba. Haufaniri kurwara zvekare, nokuti kana uchirwara haugoni kushumira Mwari, haugoni kushandira Mwari. Mwari hauri kuti urware. Pandodzidzisa shoko raMwari ndinokutaridzai kuti chii chaunofanira kuita kuti ugare uri mutano, uchikunda, uri muna muponesi. Ndo upenyu hwavakatipa, upenyu hwokukunda. Saka patinoita zvirongwa izvozvo usadarikwa nazvo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tinokutenda Ishe, haleluya. Mwari ngavakudzwe. Uri kuvatarisira here? Kutarisira kuuya kwavo here? Ndakunzwa uchapupu shoma tigokutaridzai vashumiri vari pano, tigokunyengetererai mhuri dzenyu, nyika dzenyu. Haleluya. Maleke sonta makile zode makrota biasi akesh demeroga. Yes, tell me what you got. Pastor, this is from St. Lucia. St. Lucia. An 82 years old man who was diagnosed with prostate cancer, renal sinus cyst, and he experienced frequent pain
and stiffness in the And lower he's been back. healed now? Yes, now Wonderful. he's healed, perfectly normal. sir. Wonderful. Yes. Yes. Pastor, this is from Suriname. From Suriname. Yeah, You had a Shavina, this, testimony earlier on today from Suriname, right? yes, sir. Amazing testimony. This lady, for just 24 years old young lady, was partially deaf for 24 years. But while you were ministering, power of God came upon her. The deafness is gone. She can hear perfectly from Praise both ears God. now. Praise God. Wonderful. Pastor, this is from Finland. From Finland. Anne is 64 years old. And Yes, suffered from neck pain, stiffness of both knees, and couldn't squat. But Pastor said, as you ministered, she's I healed now. received my healing. Praise God. Wonderful. Pastor, we've got one from Solomon Islands. Solomon Island. Irini is a 52-year-old that had hypertension and an ulcer. Said when you were ministering, the hypertension just went, and he knows the ulcer is Praise also God. gone. Wonderful. Pastor, I have one Wonderful. from St. Vincent and the Grenadines. St. Vincent. Alexander was diagnosed with diabetes, high blood pressure, and glaucoma, which left him completely blind in his left eye. He was completely blind in his left eye. Yes, with Now he partial can vision. see? Yes, Pastor, he's seeing now. Wonderful. Wonderful. Pastor, something happened in a hospital in Durban yesterday. There were 9 infants and children in the pediatric ward. Yes. By the time they came, after the program last night, it's completely empty. I have the pictures All here. 9 of them. Discharged. That's amazing. Do you understand? We have testimonies so far, testimonies from 242 countries. Can you imagine that? That's amazing. That's amazing. That's amazing. Yes, tell me. Well, this is from 32 years old Aliyah from Jakarta, Indonesia. Indonesia. She had painful blood clots and miscarriages. But while you were ministering last night, she received her healing. She woke up this morning with blood clot gone and pains gone, perfectly healed. Feeling normal now. Wonderful. Pastor, this one is from Blessing from Israel. From Israel. Had been partially blind and could only manage to see with the aid of the glasses. He said, when the man of God faced the global audience, he said, healings that you did not expect are happening right now. Place your hand where you need your healing. He said, I placed my hand on both my eyes and the other hand on my spine at the spot where I had been having excruciating pain. Immediately, I realized that my eyes were open. I could see perfectly without the glasses. That's wonderful. Pastor, I have That's wonderful. Anthony from Italy. Anthony Pastor, from Italy. so many sicknesses. Blurry vision, headaches, heaviness of the eyes, couldn't lift the shoulders, pain all over. Is healed now? Healed, perfectly Praise healed. God. Praise God. Pastor, Wonderful. I've got Gabriel from Argentina. He had difficult walking, and he could only walk with aid. When you were ministering to the people on the stretchers, he felt a strong presence of God and couldn't stop crying. He stood up, and now he can walk without any aid. Hallelujah. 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 From Canada, this one Wonderful. had uterine fibroids. It was protruding like she was pregnant. He said after the man of God, and with serious pains and discomfort, after the man of God prayed, he said I could literally see that the fibroid that was protruding all gone. That's and the pains amazing. are gone. So the protrusion is gone. Yes. That's amazing. Pastor, from the Virgin Islands, Yes. Gabriel had suffered from type 2 diabetes for 6 years, and he was not able to walk. He said as the man of God prayed, all the sharp pains left, his feet became stronger, and he started walking, Glory be to completely God. healed. And this Glory is be from to Zhang, God. China. From China. She had knee problem, severe pains. But after you ministered, she got healed, and now she can walk with her nails. That's the pain is wonderful. gone. That's the stiffness wonderful. is gone. That's wonderful. Pastor, there's a testimony from Mauritius. From A lady- Mauritius. yes, sir. A lady who had an accident from a severe fall. She broke her neck, her back, and then couldn't stand. Of course, the doctor said she needed immediate surgery, but they couldn't guarantee the success. But Pastor, she called today that That's when amazing. you ministered yesterday, she got healed completely. And That's she's out of wonderful. there. That's wonderful. Pastor, This I've is- got this is- Turan from Yes. Iran. From His Iran. name is Turan from Iran. Yes. He's 61 years old, and he suffered from diabetes, arthritis, and high blood pressure.
you prayed for him on day 1 of Healing Streams. And he said, it's been 3 days now. I don't take any more pills, and I'm feeling Hallelujah. very good. Pastor, Wonderful. this is Wonderful. Tino Tenda from Poland. From Poland. Was as a result of itching it in the eyes, she became short-sighted, couldn't see things that were far off, and then was asthmatic. After the man of God ministered, he said, all of a sudden, I can see now, see Praise things God. that are far away, and the asthma is gone. Praise Her breathing God. is returned back to normal. Praise God. Pastor Wonderful. Atiang from Qatar. Yes. Yesterday, you prayed for her. She had a heart condition. She's 39 years old. She had had this condition for 10 years. So, but as you were praying, she felt the power of God in her body. The doctor has checked her and confirmed that her heart is normal now. Amazing. Amazing. Pastor, I have amazing. one from Bahrain. Yes. Douglas by name, 38 years old, Douglas from Bahrain. Healed of hypertension, chest pain, high levels of uric acid that plagued him for 2 years. But Pastor, completely healed. The chest pain is gone. Praise God. Wonderful. Wonderful. It's amazing what's going on around the world. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit working. I've got several ministers of the gospel. Reverend Tom, you've got the list here, right? Yes, sir. Thank you, sir. First of all, here we have Pastor Mario Polizenuk with a group from Argentina, Colombia, Aruba, and Belize. Oh, there they are. Thank you. You're welcome. Give them a big hand, please. Pastor Utegnov Kabulon with a group Thank you. from Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Kazakhstan. Where are you? Over there. Give them a big hand. Thank you. Thank you very much. We've got Prophet Hubert Angel with a team from Zimbabwe and the United Kingdom. Thank you. Thank you. We got Pastor Sumit Matthews with a group from Australia, United Kingdom, and Oman. Over there. Give him a big hand. Wonderful. Good to have you here. And India also. Some of them from India. Then we've got Oh, Pastor Karuna from where? In India? and India. That's it. Okay. Part of that group from India. Stand up, please. Stand up, William. Give them a big hand. Wonderful. Good to have you here. God bless Pastor you. Karuna Babu with a group from India, United Yeah. States, and Wonderful. Pakistan. Thank you. Always a joy to see you. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you. We have Pastor Kamar Hamati with a group of 13 from Jordan, Lebanon, Algeria, Tunisia, Iran. Oh, wonderful. Thank you very much. Good to have you here. We have Bishop Thomas Raki with a group from Hungary, Romania, Norway, and Switzerland. Bishop Thomas, always wonderful to have you. Thank you, thank you, thank you. But you're coming to pray with me just now, so it's good you start coming forward now. Pastor Thank you. Tokwe Omotoye And Pastor Thomas, yeah, go ahead. with a group Pastor. from Germany and Russia. Give him a big hand. Thank you, thank you. Pastor James Mulumbe with a group from Mozambique, Kenya, DRC Congo, and Gabon. God bless you. How are you doing? Good to see you. Thank you. Good to see you. Reverend Emeka Eze from Nigeria. Wonderful. Yeah, I've been hearing about this man. Come, let me meet you. Have I met him before? Maybe once. Is it time? He's here with his wife. Good to see you. God bless you. God bless you. With You're his welcome. wife and 2 daughters. God bless you. Good to see you. God bless you. Pastor, Prophet Hubert, come and join me. Prophet Andre Yeah.
Kabore. Karuna Babu, come. Where are the ministers? Come forward, please. Come and join me. We're going to pray for the nations From now. Burkina Faso, Ghana, Benin Republic. I should have known that Karuna was going to dress like me, so if you join me in the healing. How you doing? Pastor Tuiloma Tutani with a group from French Guyana, Yes, Guyana, please. Fiji, Tonga, Trinidad and Tobago, Papua Here's New okay. Guinea. Here's fine. Thank you. Give them a big hand. Apostle Geoffrey Okeni with a group from Uganda, Mozambique, and South Africa. Apostle Geoffrey. Oh, there he is. Good to see you. God bless you. Then, Pastor, we have the GYLF leaders. Yeah. there's one 23 over of there. them from, Thank you. we got them from 23 This is of them. Pakistan, right? Good to see you. You're welcome. 23 of them from 22 Praise countries. God. Wonderful, wonderful. Your wife is here too. Good to see you. God bless you. Pastor, let Thank me you. quickly name them. The Yes, GYLF from Solomon Islands, Cuba, Solomon Spain, Islands. Uruguay, Uruguay. Italy, Nicaragua, Portugal, Fiji Islands, Wonderful. Nepal, Belgium, Malaysia, Croatia, Serbia, Venezuela, Colombia, Ecuador, Wonderful. Germany, Myanmar, Brazil, Finland, Oh, my El goodness. Salvador, and Bolivia. Wonderful. And I can see Burkina Faso over there. Yes, sir. Yes. Then, Pastor, we have Pastor Lauren Coadio with 104 ministers from 27 countries. Wonderful. Where's Lauren? He's right here with me. Canada, Bless you. Thank you. Ghana, Gabon, Germany, United Kingdom, Russia, New Zealand, From Australia, Lebanon. Belarus, Romania, Belarus. Uzbekistan, Where's Belarus? Inner Mongolia. Just a moment, so we can actually recognize them. I don't want to just call them like that. Okay. Good to see you. I want you to face the camera because we're going to be praying for them. All right? Pastor, Turn Ukraine, Inner Mongolia, then Ukraine, Ukraine. Burundi, Singapore. Ukraine. Wonderful. All right, so the ministers will face the cameras. We're going to pray. I'm going to get Bishop to lead in prayer. Pastor Thomas, you're ready? You're going to be praying too. All right? That's the gentleman from is it Fiji, or you were here the last October, right? Oh, and you had a wonderful testimony and a special experience with Pastor Benny. And you remember? That was great. That was great. How's your wife doing? She also had a testimony. I said, how's your wife doing? Praise God. Praise God. Wonderful. Wonderful. All right. So now we're going to pray for the nations of the world. To pray for the nations, we'll also pray for you and your family. The ministers are praying right now. We're praying right now. Please stretch your hands toward the cameras as we lead in prayer. Pray in whatever language that you speak. Pray for the nations of the world. And thank God for their leaders. The leaders of the nations.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At this moment, I'm going to get Bishop. Can you lead in prayer? Oh, sakalamando gore melai. Ebre la prai shudubi ala vimando gore bepade. Ere sono mopere kentiri suriba. Ebgenamanda kafirana mondorosunimi. E rebe compadre le sudica. E padre e le sunama. E padre all'allora. Abi Christ. Im lo pandre e ricuri li senamoglai sera girimikir lai seramlai. I call the nations. I call the leaders. Reble grain mishikanama. Reble dore mandarai serema. Yekrois your heart toward to the Lord. Reble grain misanamala. Because this is the last time, the last chance. Reble grome mandaglaida, reble krainesa, and angelic visitation come. Many nations, lebraida, reble krain, and many leaders. Lord, lebranda kanda, reble senemograis. This is the time. Reble krain shinemala, and thank you. The new doors is open. Reble kana mandareles, and more doors. Lebre kirisere open. Eresa, because the preach the gospel. Reble shanamala, reble every nation in the name of Jesus. In the name of Jesus. Reble kind of bless and bless Europe, Lord. And bless Asia, Lord. Reble shinema, every nation and every countries, Lord. Reble and the president and prime ministers. Reble kind shinema. You learn. You learn and Lord, thank you. You change many positions. Yes, and many people turn to the Lord. And signs and wonders. Signs and wonders. Christ is happened. And I bless United States, Lord. This situation, Lord. And Ukraine and Russia, Lord. And Middle East. And thank you, your peace. Yes, you are the peacemaker. And thank you that is preparing time for preach the gospel. And you be bold. We are every Christian, all of the world. Christ bold. And China time is coming. In the name of Jesus, more people come. More in Asia time. This is the Asia time of Asia. And God sent many people. This time to Asia too. In India too, Lord. And Latin people, Lord. And bless the Latinos, Lord. And South America, Lord. And Australia. And thank you, and I thank you. I thank you, Africa, and every African nation, Lord. And Nigeria too. And thank you, this river is flowing and flowing all of the world. And thank you, this grace, Lord, and the healing ministry. From not just today, and all of the year, Lord. Every time, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Lord. Amen. Hallelujah. Oh, shakalamata kalaisos. Maseketele baliga bahaso fradiga manseketele baliga ron celebraha libra caso crodolo bohosi tele baliga ban celebradiga liga shokotolo bon cerebante le bahasi katalaba rehoste ke brantele manze fradiga la mandolo brohoste ke bradiga libros ke celebrante ligas casala brantolo groste le bante. In the mighty name of Lord Jesus, as the healing streams have flown into every nation, everywhere, the power of the Holy Spirit is working now. Everything which is against the gospel is removed now. In the mighty name of Lord Jesus, by fire, everywhere the gospel is preached. Oh, hallelujah. Everywhere people are healed. Every nation is healed. Leaders are healed in the mighty name of Lord Jesus. Ministers of the gospel are healed in the mighty name of Lord Jesus.
Oh, the congregations are healed by the ministers. Because the ministers of the gospel are healed and restored. The congregations are healed in the mighty name. We are going to see the healthiest church. Wealthiest church in the mighty name of Lord Jesus. Rekoski zala mandele baliga branso fradigas. Rekoste kebraliga baha. Even into the nations, the gospel has hard time to get in. Now that is eased into that nation. The penetrations are happening right now. In the mighty name of Lord Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. The glory of the Lord is seen everywhere. Oh, massive salvations like never before. In the mighty name of Lord Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Bashata Ramande. Malegra lidamandolos que pronuncia li canante, lega da bagazugo begede. Padre, nel nome di Gesù prego per l'Italia e l'Europa. Padre, prego che il vaccino contro i bambini in Italia e in Europa è tagliato fuori nel nome potente di Gesù. Padre, ti ringrazio perché la salvezza è per l'Europa. Padre, ti ringrazio che i leader in Europa, come il nostro primo ministro, vengono alla conoscenza di questo glorioso Vangelo di Gesù Cristo. Padre, ti ringrazio per la salvezza per la Cina. Padre, grazie che la Chiesa non è più nascosta, ma la Chiesa è manifestata, perché la tua gloria sarà evidente. E la tua gloria sarà evidente anche in Europa. E tutti gli italiani saranno salvati. Tutti gli europei saranno salvati. E tutti i cinesi saranno salvati. Grazie Signore, manco caligraman talibananto, li kasha kabamande rebononsi canante, nel nome di Gesù. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Reso palida li kronska bala. Isovorontelia kando mahonka. Veruzefilia tali gurutanda flefrotosias. Inundoli kapratusha pronda zafiliak. And that says the Spirit of the Lord. I'll put a distinction between my people and those that are outside. I'll put a distinction so that nobody here will be at the mess of a person with a mere argument. There shall be encounters, healing, prosperity and increase. That my people even from this location will go to other nations and show them the distinction that is there. In this little time that we have before the rapture, there shall be a distinction. I shall put them in distinction that there shall be nobody who shall be at the mess of a person who says there is no miracle, there is no increase. I decree and declare now, even by the Spirit of the Lord, that even as they distinguish themselves, they shall be writing of articles of impeachments, but I shall frustrate them in the nations. For my last trump is sounding, and they shall frustrate them. Even as Russia and Ukraine are at war, I will expose the lies, says the Spirit of the Lord. I'll expose the lies that the people that they want you to hate. But my Spirit is at hand. And is working between the lines and among the people. And it shall be so that my people shall be known even by their healing, by the divine health, by something that can be spotted and seen. And even their communication. I shall put a distinction, says the Spirit of the Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Krabasekrente la dodare gia zerebrekente. Yego soto torabakastere klente la dorabazere gledere didorobokoso la kante. Yebrogo soto tarabakante. The word of God says that for the kingdom is the Lord's. And he is the governor among the nations. So we
boldly declare that our Lord Jesus Christ is the governor among the nations. And we declare that the gospel of the kingdom is boldly preached all around the world, in every nation, in every ethnos, in the name of our Lord Jesus Christ. And we declare that the gospel of the kingdom of God is boldly preached in the European nations, in the European countries. And we declare that every knee shall bow, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord in the European countries. Praise the Lord. Hallelujah. And we declare that the truth and the light of the kingdom will be shine in the heart and in the mind of the leaders of the European countries. We say that politicians, we say that businessmen, we say that scientists will come out and they will serve the kingdom of God, and they will serve the light, they will serve the truth in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Father, in the name of the Lord Jesus, we pray for the nations of the world, that even as many have been healed around the world, let these nations also be healed. Let their economies be healed. We command healing for their food, healing for their water. In the name of the Lord Jesus, healing for their governments. In the name of the Lord Jesus, that the leaders will have peace of mind, direction, health, wisdom to serve their people. Let them be leaders for the good of their people. Lord, let it be the time of favor for the nations. Give them favor, blessings, peace that Satan cannot take away from them. Thank you, Lord. We bless the nations of the world. We bless them with peace. We bless them with good leadership. In the name of the Lord Jesus, we bless them. Thank you, Lord. Thank you, Lord. They will have food in abundance. They will have water in abundance. In the name of the Lord Jesus. And those who have stolen from them will not be able to steal from them anymore. Father, thank you. These nations are blessed by the power of the Holy Ghost. In the name of the Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. And right now we pray for your family. We pray for you. That God's grace be multiplied in your life. That you walk in health, in soundness of mind and body. In the name of the Lord Jesus. Lord, as we pray for you, you will have favor. Favor with men and with God. Grace abundantly in your life. In the name of the Lord Jesus. Success for you, victory for you, promotion and increase for you. In the mighty name of the Lord Jesus, no evil shall befall you. No plague shall come nigh your dwelling. You have victory in the name of the Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah! Glory to God. Thank you all very much. Thank you. Thank you all so much. You can go back to your seats, ministers of God. Thank you so much. God bless you. God bless you. Give them a big, big hand. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Glory to God. Can you imagine tonight we're having 7.8 billion people around the world? Amazing, amazing, amazing. The Lord is gracious. The Lord is gracious. The Lord is gracious.
Can we just give him praise? Now, what's the title of that song? DSA, what's the title of that song? Again. Come what? Come, Lord. Come, Lord. Is this come, Lord? Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. Can we do the song right now? Let's do it. Let's do it in praise of God. Every eye shall behold your glory. Every knee shall bow, all tongues shall confess you are the Lord of all. Lord Jesus, my life, author of my faith. For your pleasure, Lord, you have made me in your loving kindness. You gave me the power of choice. So I choose to show forth your praise and announce your soon return, Lord. I'll be caught up with you in the air, in great glory, while I wait for this, Lord my God. You are my eternal praise, salvation, glory, and power belong to you. Forever, your honor, your majesty. Oh, to declare your praise, salvation, glory, and power belong to you. Forever, your honor, your majesty. It is my joy to declare your praise, eternal King. Eternal King